Masquerade muri Zimbabwe. Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karikipchanga kukuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara kwa subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe tawigira nyaya yakaitika ku Hatfield musi Saturday PaJongwe kona parunzi vajaji mukuru we CID vakarowa ne mob mushure mekunge vashuda one of mapatrons angari PaJongwe kona pakari kutaura pachinzi incident yakaitika kuma around 2 am mushure mekunge this joint yanga yavharwa PaJongwe kona panga pavharwa kuma 2 am saka pari kunzi vajaji vanga vari muparking lot vane Toyota Fortune yavo saka vari kunzi vakavhara way for vanhu vaida kupfuura zvakakonzera kuti vanetsane nevarume 4 vanga vari papo saka zvikunzi this argument haina kutora nguva yakareba vajaji vakabva vaburitsa pfuti yavo vakashuda one of these 4 guys saka pari kutaura kunzi mapatrons anga ari papo akabhoikana nechiitiko ichi akatanga kutema mukuru wemaCID uyu nematombo saka pari kunzi kutaura kwatiri kuita uko polisi hainononoka kusvika ikabva yauya vaponya ati vataura vachiti kutaura kunoku vajaji vari mustable condition saka zviri kunzi the following day musi Sunday around 10 riot yakauya iri kunzi yakadisturba mapatrons saka vaponya ati zvakare vatsanangura chiitiko ichi vachitaura vachiti riot yanga yakuya kuzoinvestigata nyaya yezvinzi anyone akadisturbwa nemapurisa are encouraged to come forward muri Zimbabwe. Ndonyaya tatakuvigirai muzuva ranhasi, nyaya inoshamisa, nyaya inorwadza yakaitika paHatfield chingoti muri Zimbabwe pamwe muri kumafaro uku please ngatifarei zviri peaceful tisaonekwe tichiengage muviolence muri Zimbabwe. Ndonyaya tatakuvigirai muzuva ranhasi, tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.